Ah. Ende nao yekuti muri kupiwa mara manini muchidya neamadzi aisi nyaya kuti ingade kukiriwa nao mune mtinyepera mingangu I'm building this, I'm building that I'm building, you changing, exchanging cars manini zvikuonekwa nemunhu wese mumhuri nasi muri mu email mangwana muri mbenzi mangwana muri muti nothing built izve zvakadzoka osika famba pasina chiripo ndoso ndiri kutaura kuti zvonde mai ndione yena handiti makadaira manini Magaya magadai. Enda mutum. Ora chanzi nokuenda kadai bamukura ndina kuenda kadai. Ndiana ngasinga vani mind stick mabondeni. Mamusika ndi stick mabondo. Enda ndi kwa. Ari minonga murukujika. And you still lie that you are building. It's okay man. Asa ndinokuti handere bamukundi nokuratidza. Eh hande. No what is not here. Not even my guru akagara ipo papa muchipindura mukusaidzi kwani wewe. Let's go man. Ndikusaidzi kwa murume wangu. Bamkuru ndikakusendera ifite mukandig nokuti imi muri mutungamiri wekuchechi. Chechi yenyu ndakazwa muchitomukuvakisa kuye. Iri vari kuita futi.
Wanotokupa ima design ya machichi. Manja meni zinyeze za muta redzaganaka. Imba kuiwana. Tinga wane tiri panze. Faroka ne mtipembe. Kwewa, dema ila kupembe na nima iguru. Dema kapembe na kutala. Inga ndope waru kuti sorry. Amana kundu wa sorry ya wata oru. Makuwa. Kusimita kati ya mariamu nima wengu. Ah, tivurireo kani, tivurireo. Kwa chono kutaira zinyeze na kizi. Asu nungo singa tuwa diyo kutubi. Utaure ni manu ungo tuwa. Sangwa di machinja ni sabenzi. Taona tekata amariru ngo piri rapa. Saka mati makawakirwa nana. Gamarch Designs. Ano vakava. Ndongo buruka zvangu ndomira pano. Muri panzi begeti. It's okay. Ha bari mune mati taonge varoi. Eh. Mati taonge kune varoi. Vanodera makwa makasiya nei varoi. Aya vakana. Vakusendera iko WhatsApp kwenyu mukandi ignore apa. Ah. Naka. Ah vakamira ni. Eh. Amene oi ah maita basa reita gati mutinotisiya oi ai oi mariye kombi moshiana na maiguru ah mutinotidzose oi bata tambira ndada kupinda mba muno maiguru muno anoka nechingwa ipapa potato tsika pakudara no eh amene ni chindivharirewo dhora angu tava kutodedza pita ndi pakiro mukati maita basa mauya kama iguru muno udzova natiti kuti ndo imba yako yanditi njasenda ma picture vanoita nemapuru eh azvese. Ezi dizeni ya mimi mchida. Haa, bati. Hadema notisia. Ayo, wakana. Mwiti suwa ni machechi. Kumbachano wani kakupiwa. Andizie ukukuzasu kwa mafa na koku.